chirikuramba chichita kuti vanhu vati chero akabuda muchechi anzwa meseji yakanaka adzidza zvinhu zvakawanda anongodzokorodza kuita zvinhu zvimwe chete pamaactions apo oburitsa mari dzavo dzakafanana inyaya yekuti apa pachinjike zvekumhanya apa pamaindi yemunhu apa maindi yemunhu haichinjwe zvekumhanya vakomana nditeererei muri muno ndimuda kurora rakadzwa vakomana vangu vachiti tapadyo nekurora tapadyo nekurora ehe mada kurora but vakomana ukatemba kuti munhu anochinja anochinja skin roni mwanangu anochinja vhudzi unogona kumuendesa kwa kunogadzirwa gadzirwa nechimanerus anochinja zvese zvinochinja handiti ka outlook inochinja apa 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 muri munhu here vanhu vamwari ende ipa vanhu vakauraya madzimambo akakuwarira apa munhu ziva kuti mubhaibheri kune vamwe mumwe madzimambo vainorora vakadzi vaiuya kuzomuchinjisa manamatiro kunyika yekwake vachiuya netumwari twavo so twakavigwa mubhegi vouya kunyika yeisraeri kunonamatwa mwari mupenyu vonzwa mwari achinamatwa mwari achinamatwa vakapedza wodzokera mukarumu kake unonamata kamwari kake inokuti aipusha kamwari kakusvika kakunamatwa nenyika yese. Do you know a woman called Jezebel? Ayaya apa kukunda mwanangu maikani vana vangu vakuvara apa because vana vangu vanofunga kuti pfungwa dzemunhu ndodzigadzirisa handomugadzirisa handomusota vana baba muri munomu vana baba vanozviziva because vana baba vanombofunga kuti ndomira mira ndomugadzirisa mukadzi forget and achinje zvekuta sei zvokudaro apa kune vakadzi vamwe vasikana vangu vana vangu vechidiki vasikana vanororwa nezvidhakwa voti chinochinja ndochichinja inini munotamba imi unotoona achivavarira achiuya kuchechi achidii achimiramira newe pasaidi vako achidii achidii vakomana kana waroorwa nechidhakwa ziva kuti waroorwa nechii nechidhakwa chako gamuchira mwanangu zvakaita sei zvakadaro izvi zvekuda kumhanya kuchinja munhu izvi bhaibheri shoko ramwari rinoti denga rese rinoselebreta kana one munhu one munhu akatendeuka one kwete 10 denga rese nengirozi dzese dzinomira kuita mabasa dzonzi kune one munhu atendeuka panyika ngatimbomirei zvatakatichiita ngatimborovei jaivhi timboimba nekuselebreta kuitwa concert yekupemberera munhu muchi one achinja pfungwa kweiweyo uda kutiraya kuchinja unomugoda hawani apa ngatiwiriranei apa sati amboenda kure zveda munhu haachinje zvekuita sei haachinje pfungwa dzake zvekudaro munhu akarerwa kumusha kwavo namai vake nababa vake mhino zvavakamuudza for 25 years asati auya kumusha kwenyu iwe wozongofunga kuti ne1 year unomuudza zvokuita iwe iwe tikwanire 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 tiitirei mushe mukawana chii mukawana nguva muite mushe bvunzai inini mufundisi ndoyavaya panapa nekudzidzisa nekupopota zvimwe nekudii zvimwe nekutotaura munhu pachena nekumunyadzisa nekudii anongodzokera muri munhu here usafunga kuti kana akadayira ameni anzwa munoziva kuti pane masipeshenzi ekuti dzimwe nguva ndoti ndichiparidza panapa ndofamba nerimwe direction ndoona mukadzi wacho achiti amen amen achiziva kuti varume vacho vaita sei but vanongodzokera wani
Vakomana vangu vanombozviita izvozvo izvi. Vanoti yes, abose wabva wafamba nepari kunetsa musikana wangu nhasi azvinzwa. Akazochinja here. Iwe uchifunga kuti unoti andokuudza kuti vakuru dzikabai zvenyu zvekuparidziwa nekudii izvoyo. Tazvinzwa apa zvanga zvichiparidzwa. So what? So what? So what? Murimo here. Ndosaka uchitika titi ukaona chero murume wako chero mukadzi wako akangoita ka transformation wochero kadiki. Bika keke kwa mai chuma iti dibikire keke. Ti celebrate kumba kwedu kwa kune zvimwe zviri kutombooneka. Makutombokuru kura muchitomboseka kumba wenyu. Pafambwa zvo. Pafambwa, pafambwa. Muchiri muno here? Vanhu vamwari, because mind yemunhu ndo engine yemunhu. Ndo munhu wacho. Saka the moment that you can change the mind of a person, you have changed the person. Ndosaka Bible richiti reward yemunhu anotendeutsa munhu panyika. Kudenga is the greatest. The greatest reward that you can ever get from God is the reward inopiwa vanhu vanotendeutsa vanhu panyika.